kulendi. Hazvina kumira mushe muri yeZimbabwe. Ndauya futi ndadzoka pane zviri kuitika zvakawandisa, so ndangoti regedza ndingorova emergency so that imimi munobva mangoziva zviri kuitika. Hanzi pane munhu ari kuthreatena kuti ndogona kungochisiya chigaro ichi, and a lot of Zimbabweans vari kufara, vari kuti nhai vedu we mweya wacho wanga wambogara kuti zvinhu izvozvo zviitike. Why usiri kupusha kuti zvinhu zvirambe zvakaenderera kumberi? Because kubva pakatangira nyaya yacho panapa pakaitaurwa na VP Chiwenga vachitaura kuti naiwa imimi mutori beneficiary pazvinhu zvese izvozvo, mukubenefita more than that. The funny thing ndikunzwa kuti kune 30 vanhu vatoenda kunotorawo mota dzavo kuState House gaya. Saka zvinhu zvese izvozvo zviri kuitika anenge atori ma1 chaiyo chaiyo. So pane munhu ari kuimplicatewa panyaya dzacho idzodzi, ndo dzatiri kuona kuti ndo dzatoda kuona kuti zvakamira sei. Munhu ari kuimplicatewa, vanhu vari kubatanidzirwa nyaya. Ndangoona Themba Mliswa angopindawo panyaya yacho, zvinova zvinhu zvazodhonza mudhara Geza kwavanga vari. Inoza mudhara Geza akabva kuadresa manje ka, but mudhara Geza abva angochibhondora izveso. Because Mliswa ndangoona because ndatoshamisika achitaura reports suggesting that VP Chiwenga confronted the president emerged from the same speculative theorists who have speculated narratives of attrition in the premium since 2017. It's a binary script born in the wake of the demise of the real opposition. It's a vacuum filter. So I was shocked honestly because I didn't know kuti chichiri kumbonyatsoitika. Ndangoti Mliswa anongotaurawo zvinhu zvekungorasika. Ndobva ndangoona mudhara Geza babudikira ka1. Fellow Zimbabweans, this is urgent. Themba Mliswa was given money this morning by President Emerson at the ED's private brothel offices. Yeah? So the reason has to smear campaign VP Chiwenga as part of that he is currently holding a press conference. I will address you on this and other matters shortly. Saka mudhara Geza anytime andobudikira iko zvinezvi. So not anytime is tea time. That is the most important thing. Chikungoti makagara muchingoziva zviri kuitika mune data anenge ari ma1. So where in the street parikunzi, so I hear there is a president in SADC who is threatening to resign because criminals around him are going to be arrested. This means you are the main criminal chief. Go hang. Ndo zvinhu zvirimo mastreet. Saka zvakawanda zvinhu zviri kutaurika zveso. Umwe ari kuthreatena kuti ndogona kuchisiya chinhu ichi. Geza ari kutoti ndiri kutoya ndichitobvondora kuti Themba apuwa mari makuseni nhasi kuti atofambisa shoko achitaura. I don't know zvangu handizoziva kuti relevance Themba anozomuteerera paThemba akajikwa nemwana wotsvangirai kunotonhukwa. I don't know kuti ndiani anomukwanisa kumutora serious, but this is something that is happening right now. Saka ndangoti ndigenza ndingomhanya is very important. Mukazoona pakuzonzi ningazonzwai hamuzoshamisike kuda kuziva kuti zvinhu izvozvo zvinenge zvatangira kupi. Saka ini ndangoti anything can happen. Munozoti kokulenda wambotaura kuti uri kudzoka manje ko iyi nyaya iyi iri kuningirina papi, yazotijambira papi, sei usina kutaura nezvayo? Because nezuro papakaipo, marimwe zuro papakaipa futi kwaona vakuru vacho vakunongedzerana kudai so. Saka mwakabva ngoti inini kana makudaro manjika ndozvisiya. Ndosaka kuona kuti ana Daniel Garwe nerimwe timu rese vakabva vatodikitira kutonhorwa cheko kuti aizvi kwamukuru wakutora kuti anogoda kungozvisiya zvinhu izvi, isusu tiri kutopusha kutoti vatosvika kumberi kwacho obva taura kuti ndogona kungozvi vanenge pakaipa. Ini chandokwanisa kungotaura zvangu chengoti vamwe vese ava havazozivi kuti pawa racho kuti munhu azonzi akapinda musimba akarowana kupi rinekwa rinenge rakatangira kuti rizonzi rapera munhu azo anzi akutonga vanhu vanonzi apa chigaro. Pane vanenge vakamisa ariko makingmakers, but makingmakers makadao maitira dzungu vanongodzikama voitanga vasiri kuziva zviri kuitika. Tsoro dzese vachitoronga vachistrategiza zvinhu zvavo vachitoonerawo we understand matimu anenge achitamba zvamufanana nebhora. Coach uyu anorongawo zvidhori zvake zvonzi handie mubhora tinotamba, but the most important thing zvofanira kuzivikanwa nevanhu avo, usafa waka-underestimate anyone muchinhu icho chichi. Never ever uchiti aiwa saka uyu ari kutemba neichichi, because munhu anogona kutopinda achitoziziva kuti this is going to happen, izvi ndo zvichaitika, uyu ndiye achazonzwa, uyu ndiye achazodai, uyu ndiye achazodai. Saka munhu panopinda muchinhu chanenge achitozviziva kuti aiwa ndapinda zvangu, but uyu kauyu ari kufunga kuti ndiri kutemba neizvi. Saka inini regedza ndingokula down ndinyarare pane zvinhu zvandiri kutemba nazvo. Imagine alavu mumatuka anongobudikira kutaura kuti hanzi unotora masimba uda kuzotonga from nowhere. So ndo vanhu kuti anenge achifeeda information achita kuti ninga ari kuzodai so and ndo pamunozoona nanzi aiswa minister. But imwe nyaya iri kutaurwa pari kunzi zvoni
Tagwirei akapotsa kupinda mucentral committee izveso ari kuzouya ari kunoda kuappointwa as a minister. Kana appointwa as a minister vanozomborwa chiskiri chidhiri then pamberi apo ubva azongonzi fem politburo. The next thing vakutoita vari kutoita anenge apinda neimwe side because these people vakangwarisa anenge achitozoti okay isusu tine maplans edu 3 iyi yakaramba toshandisai kana iyi manje tadozishandisa tinozoishandisa vanhu vavarayirwa because at the end of the day hakuna munhu ane simba rekuzoramidza president kuti uyu mamitri minister because anongokudza kuti aiwa isusu tikutotora cabinet dzedu dzati kutoita ndoisa vanhu vandiri kuda kuti ndikwanise kunge chitonga nawo because hakuna kapresident anoudzirawo zvekuita kanotaura ndini ndiri in charge. But kune zvimwe zvekuti anenge asina authority pamusoro pazvo asina simba zvakaita sezvenana mucentral committee zvekuzopandukirana zvimwe zvese zvekuzoita vamwe zviyaya ndosaka mukuona kuti zveso chinamasa wakangomungo wangu roho U10 nakutoti zvana mutsvangwa zvinde zvavo izvi vakangopandukirana vakangoramwirana because anything can happen mwana mukowo zveshuwa asisina basa hazvinzwisisiki. And the other thing chamuda vanofana kunyazoziva panapa ndechekudai so we have people like ana muswera anani vaive makanzwa ma-allegations aitenderera achibudiswa nana hope wachingono nerimwe timu rakasiyana-siyana zvichinzi vane madegree efake. Saka those people musave makavaexpecta kuti vachabuda vachitaura kuti kana kuti vachinyarara pane nyaya iyoyi havana option pane kungobudikira vachisimbisa this 2030 thing. Havana option because anozoti once kangonzi patongochinjanwa kutonga kwaipapapa isedha ari tosungwa nzi chinjako chefake chorunzi madegree zvako madiploma zvako zvefake zviya pano handiri mukuzviona. Saka zvese izvozvo manje anobva ati pakashata. Saka munhu ane zvinhu zvese varunditi zvese ndine fake handisi kupererwa nebasa chete ka but ndikupererwa nefreedom. Saka vari kubva vangoti aiwa saka zvatakutoita ka apa takuprotecta zvinhu 2 sedha ari kuprotecta basa obva protecta futi nefreedom yake. Same applies nezvigananda vari kuprotecta mabusinesses nemadhiri nematenda avari kuwana at the same time vari kuprotecta nefreedom because the biggest thing panapa nyaya iripo havakwanise kuti vanonyatsoita business kune dzimwe nyika vari tonoti ipapa pazimbabwe ndo pari kuitika dhiri rese ipapo. I was shocked honestly ndichinzwa kuti mufesi uya hanyizi ndiye yakaprinta maballot paper the likes of ana Wicknell. Nyaya iyoyo yakada kubudwa musaga nana Chimombe izvezvo vari kupi havasi kusiyiwa havasi kutombo vakatonzi vabatei unobudisa information yakadaro kuti wakati ukutembei. Ana Chimombe vangoitawo munyama kungoti vakaitwa vanhu veexample. That was it. Izvezvi pano umwe akabuda kutanga kusumuka nefight against the Zvigananda that Louis Matutu guy anganza akatobviswa mucentral committee zeso akavhotwa indi vatoti hayi vari kudzoka unodiwe. Vanhu vakadaro havadiwe unobuda uchinzi kuda kuchallengeana. Saka ndozvo zvakazoburana zvega manje papa zvaburana zvega. Vanzayo imimi muri kubenefitawo futi pachini chimimi. Why muri kusiya vanhu vese ava madhoketi vatosotwa chichi akati the best thing I think ndokwanisa kungosiya hangu chibasa ichi because vanonyazozivana deep down kuti zvose but chero ari magimmicks zvavo vanenge vachitamba tuzonyatsoona padhere kupedzisira because usatambe nekuti vanhu venza romucentral committee vanhu vari kupuhwa mota 30 vanhu vatosanganiswa nemota dzavo maford ranger. And chimwe chinja muchaningirikina vanonyatsotrwana nenzara but vane influence ninkakadai anenzara zvavanoita manje vanonyatsokutimira zvekuti ahombo kwakwe ahombo you can't tell them kuti une mari ka hazviite haupsvika uchiti aiwa ndine mari saka ndikuya panapa ndine mari utori munhu asi kuti achiri kuzama life vakatokutarisa une nzara already because vanoita zoti iwo madhira ako wakasumuka sei tokona kuaudita tokutumira zaki ikapedza newe ikoko ende unozviziva kuti kutunzi wabudirira pazvinhu zvavo izvi unenge wakatombobrija dzimwe nzira. That's it. Hakuna anonyazoti ndakasumuka ndakabudirira ndakaita business ndakadai so ndakazodidi zvikaita kuti ndiende kumberi. Fair. They know very well kuti aiwa uyakabirira pakati. Saka vanenge vakagara zvavo vakatarisa. Nyaya dzacho dzine dzakavakatoinvestigatewa kudhara. Saka ivo vakada kuramba ndo vamunozongonzwa nzi ninga abatwa the likes of ana mukupe vakazongonzi akaita sei. Kuti munhu atobata the likes of ana that guy umwe wacho angari paida ana mutodi apa pane kurasika kwavanga vakuita. Kanzi uyu mubate uya kuno uyu ngadzingo basa uyu ngaite sei unongwerekana wa jobless ende kana ukati jobless vanotanga kukutera vakusvisvina zvese usara usina kana chinhu. The next thing wakutoenda kune imwe imba yemabhanditi wakutogara ikoko mhosva dzacho vanotokusiya uchipara in fact vanotokupinza mhosva ndozvavanoita iwe uchifunga kuti mabusiness opportunities madhiri unoona usiya uchitengesa land like izvo so they are now ordering kuti kana pane vanhu vamuri kuziva vari kushandisa zita reZANU-PF vachiita chiland baron tiudzei mazita avo kana pane vamuri kuziva kuti vari kutengesa madrugs vachishandisa zita reZANU-PF tiudzei futi mazita avo ndana mhona anani vese vari kutaura izvozvo anditi why vakuzvitaura nhasi because vatoona kuti nyaya yacho iri kutonetsa
vautotoswera achida kutonotsvagana zvaonetwa vanhu tumwe tunenge tusina pressure but ivo vakunyatsoziva kuti isusu takatoregedza zvinhu zvichiitika zvakafanana nevanhu vakaita sana ana ziyambi vaive nana kazembe vaive vachanga vari pama1 nguva yayo iri kusvika because achazobuda chiti aiwa inini ndandiri minister of justice inyobva saka nyaya dzese idzi wakadzinzwa ukaramba chiwakanyarara sei usinoita basa rako saka vanhu vese ivavo the novel wokuti isusu hatimbofe takaita against this whole 2030 thing because ivo vari kutoprotectawo zvavo zvavanongoita vanhu vaya vanogaisana dhiri kuti iwo uri kuona the reason why ufanira kuprotecta zvinhu izvi kuti aiwa ndisunyazozanga ngatingoti vangoita kunzi aiwa yakatondakira iwewo 2030 inonakira ivo manje because ivo vari bo vari clean plus munhu arikura havangazonyanyoterwa tasei zvakaitika pana mugabe akangosiyiwa chingoenda scot free hapana zvakazoitika but imi makomana imi muchiri wechidiki munobatwa imi makomana imi handiti une nyaya dzakadai unogarwa newo pasi vooneswa dhiri saka the next thing munhu akutofaita nezvese zvaainazvo izvozvo kuti zvinhu zvisaendere ndosaka muona kuti iye chiwenga angopinda ingonanga zvigananda kwazaza ndiwo masponsors vezvinhu zvese vava saka zviri kuzodzoka zvozobenefita one munhu saka ndosaka tiri kuti ma1 pari kupisa handisina kupedza nguva bhosi pane zvimwe zviri kuitika ndiri kudzoka futi neimwe nyaya iri panapa iri kuitika saka ndoda kungoti panapa ndigumire panapa but ndisandadaro kana uri muSouth Africa uda kuregisterwa company ubva uvhurwa FNB business account usina work permit kana study permit bata iON education research ndo company iri kuregisterwa mumacompany nekuvhurira maFNB business account passport yako iyoyo ndo inoshandiswa chete kuti iite because tikuziva kuti hamuna mapermits game but uri kuda kuita business uri kudawo kuti zvinhu zvako zvikwanise kuenda mberi uri kudawo kunge une bank account yekuti zvinhu zvako zvokufambira iyi inonzi FNB business account yaunovhurirwa necompany registration inoonekana package yacho inoya yakadaro zvinoitwa needucation research roya mascreenshot taurai navo ipapapa